Amai taurisai. Kana musingade moenda kumba kwenyu. Pamusoro wedare ndakwirirawo Brenda manje. Eh. Eh, pane mukadzi pane mukadzi asara kumachaina uku anonzi Mai Tamia. Amai Tamia vakatuma kamwana kavo kushopu. Amai. Ndiverengerewo samoni raamai ava kuti chii? Mwanza. Secretary. Secretary. Ndiverengere samoni rakanzi chii? Ramai. Eh. Akandituka. Ndizvo zvo. Eh, ndizvo. Anzi wakandituka. Chokwadi. Chokwadi. Wakawatuka uchii? Vakanditi face inenge gaka. Ndakuyenye ndomupa mumwe. Unoerei? Unoerei? Ini ndera mbizi. Makanaka kamai. Anera mbiri. Hai, saka ndiyo nyaya yacho chete. Ndiyo nyaya yacho chete amai. Pamusoro Eh. vakatuka inini kuti face inenge mombe. Amai ako wakakusununguka kukiriniki. Havana kuudzwa here havana kuudza here nemanesi kuti face yako inenge mombe. Abva nditi musatanyoko paandituka apa handina kukwanisa kumupindura. Ndanditoriwo mushopu mangu abva nditi musatanyoko. Saka ndauyaona amai vangu handina kurara musuwo ndichifunga. Ndobva ndaudza murungu wangu wandoshandira anonzi Kagogoda zvikanzi aiendesei nyaya yenyu kwasabhuku munogadziriswa. Ndasvika kwasabhuku kuye kude tobva taedza kugadziriswa nasabhuku. Ndikati ai ini ndinoda kuti iende kwamambo nekuti ndatukirwa amai vangu amai kutukwa kwaamai ingozi. Ndizvo zvakasikana. Atooneka ne kuti vanhu vazotanga kutukana pane zvinhu zvinenge zvaitika. Chii chakanga chaitika? Chakaitika ndechekuti vanonzi amai Tamia ava vaita birthday mukomboni uko kumachaina uko ndokwandoshanda vaita birthday vanga vakagara. Amai Tamia vakatuma kamwana kushopu kwandoshanda inini. Vatuma kamwana vakamutuma ne 10 dollars. Vamutuma ne 10 dollars ndobva ndamutengesera zvinhu zve 2 dollars ndobva ndamupa change yake 7 dollars. Ndobva ndasarwa nedhora ndobva ndaudza mwana uye ndakati ah enda unoudza amai Tamia ndagara ndichivanyora mubhuku. Vana vatora dhora ravo mangwana kana kuti ukagara gara unouya uchitora chi dhora. Saka mwana uye haana kukwanisa kusvika kupindura chi kunoudza amai vake vai vai. Ava vanga vakagara padhuze namai Tamia vai vai. Ubva watoti ah imi akapusa iye musikana iye ane dzungu wekwaChakonda uko. Hatimuenderei. Ava vanga vakapfeka shoti ravo vanhu vanga vari pabirthday vachifara. Vanga vasina kutodhakwa. Vaitoziva zvavari. Amai Tamia vaiva vakauya kuseri kwekaunda kubva vamira. Uye abva adarikira mushopu sezvaanoita. Anosvika achitora zvinhu pakaunda omira uko ozondipa mari. Hazvisirizvo zvinoitwa. Ndakabva ndamutsiura kuti ko iwewe iwe unosvika unotora zvinhu kukaunda sei? Zvino ndazvisirizvo zvandavinga ndatovinga nyaya iyi yemari yechange. Iwe une dzungu sterek abva akundijunga junga abva akutanga kunditukirira. Inini handina kukwanisa kumupindura nekuti amai Tamia vacho vatoriko kumachaina. Handina kukwanisa kumupindura. Ndakarara ndichichema inini kubva vadzoka kubva vaenda kubirthday. Ndobva ndavhara shop yangu ndobva ndaenda kuna kwakuna amai vacho ndobva ndavasheedza paside. Ndobva ndati ah inini ndabatikana mwana wenyu ave achinditukirira achibva anditukirira zvonyadzisira amai vangu. Handisi kuziva kuti amai vangu vapare plus nyaya yapindira haisi yake mari iyi ndeyaamai Tamia. Yapindira pakai. Amai vake vobva vakutondichenamira vabva vakutondichenamira zvakanzi saka wauya wondiudza nyaya iyi ine basa rei amai ake ndopavakadzokera kumuudza uyu Brenda vamuudza iwewe zvikanzi washaudhirei iwe washaudhirei Mari kasi nyaya makatukwa iyi. Nyaya ndoti makatukwa. Eh. Iwe wasunga musikana. Wakabva watukirira amai vake. Eh. Eh, kasi Ndakavatarisa vakatedzana navo. Need yekuti ndatuke vavo amai yanga iri papi. Alright, in the first place waitukirei? Chitutsa handina kutuka. Eh. Inini Alright, kana zvakataka pesa kaita yemombe Eh. wawaita sei? Ha? Pesa ukati yemombe waita sei? Yayo izvozvo ndakatuka. Kuita sei? Kutuka munhu. Zvasiyana. Pamwe ari kurasika pamwe hauzivi zvinoreva musatanyoko. Unozazoreva Ai, musatanyoko. izvozvo zvitutsa. Ndakabva ndaenda kwasabhuku. Hauzive kuti zvorevei. Zvakanzi naava ndikuda kuti munditengere ndoda mbudzi. Ndati aine mbudzi handinasikuiwana. Zvakanzi zira sabhuku tengai zabhuku. Ai zvakanzi mupei mbudzi yakura. Ndati sabhuku mbudzi handinasikuiwana. Zvakanzi samunokwanisa. Ndati aine chandokwanisa kutenga chi zambia nematenesi. Handisi kuramba nokuti ndakamufananidza nechi. Zvakanzi ee ine munotenga mukakacho. Saka mwedzi wakapera ine mutenga. Zvinhu ndakanzi munoenda kumba sabhuku sabhuku. Ndakazozvezvo ndakapachipisa sabhuku. Sabhuku ari mu- Ndakazoona sabhuku mapa wagara apa. Zvakabva zvaenda. Yeah, Se Saturday musi wa 14 yena musi wa 11 ndadzoka musi wa 14. Nebepa rakanyorwa musi wa 15 ndikanimisa wasabhuku. Ndapiwa murume wangu mina ndikuti ndakadako zvadzoka sei zvikanzi hazvizi ndakasai zvatengwa sinotemba yakachi ndakahausaisi pressure ndasvika kuno ndabva ndafuna zvikanzi musapinde kudaro nebepa ramaenda naro kuba ndakati oneiko iro kanyorwa chief Bushu zvakanzi aiwa munhu akupedepa iro rachitopinde mudare ndati ah manje hazvikwanisike chete munomuudza munhu akupai kuti ngaaite sei ngataure nemi ndagari kudaro zvakanzi aiwa hazviita zidzoke kuma ndafunga makatondiona ndakarege ndidzokere kumba mozakatiedza apa ndasvika kumba kwese samupurisa kane zvinhu zvakabva zvakanzi ah ndinobva kabvisa zvinhu zvezvo saini ndakapiwa bepa remupurisa wamambo All right, it's okay. kuti riende Akataura sabhuku avabvunza wati ano haunokotura chama chame wake chinoreva zvinoreva kuti usatanyeuku zvinoreva kuti iwe ungatitsanangure kuti iwe satanyeuku ini zvangu ndichinzwa kwaita kuti kutuka kuti izvozvozvo chinenge chituka amai Kuti zvino kuti chii zvamataura judgment yakanga yaiswa yeZambia nenenge Nematenesi. ndizvozvo kacho. Pamusoro ichangamire, amai, mashoko aari kutaura kana embudzi ndeemanyepo. Ah, iwe iwe. Ndakavati Chimboteerera. Ukuziva kuti umbudzi ungafarisa zvina basa. Ai, kwete. Ah, chimbo. Iwe koiwege iwe hazvina basa rese izvo. Zambia nenenge ndizvo zvakamataura ndizvo. Ndo zvainge zvataura amai ava. Ndizvo zvataura kuti unofanira nazvo mbudzi ndondwani. Ndozati mufarisa mukati maina asi mbozvitaura. Saka Zambia nematenesi pasvika zvivandiri. Inini nyaya iyi mataurirano yavakaita ndakavati nini nyaya yekubhadharisana Zambia nembudzi haimo matiri. Zambia nematenesi. Nematenesi haimo matiri. Zvazvina basa. Kana yembudzi haimo matiri. Nyaya yenyu inofanira kuenda kwamambo ndokunotongewa zvembudzi, isisi kuno kutoperera pahuku. Ah, ndizvozvo ka. Vandi Zambia Zambia ngoita $5. Andizvozvo. Matenesi $5. Ndondowati. Ndati zvauya. Ava vakazvirambirei. Ivo vamboti vari kuzvida, mama ati muri kuzvida here? Ah, ini handisi kuzviziva Zambia nematenzi, handisi kutozviziva. Uyu paakaunzwa kuti inini ndapira nyaya yekwasabhuku ndopakatenga Zambia nematenesi. Izvi zvaari kutaura Saka nhasi muri kudei? Ah, amai ndo vakatuta. Amai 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 vambotukwa. Iwe ndo wakatukwa. Vakatotadza. Ani amai ndakumboona wapinda. Iwe iwe sunga kusabhuku. Tingati timasikuti. Iwe wakaudza amai vako here? Wanga waudza. Ndiwe unovabhadhara. Amai uyai. Amai uyai. Taura amai zvinhu. Amai uyai. Sisi. Zambia racho tine zviri ndipei. Akuita dare ndiye. Ndiwe. Unobhadhara mari yedu. Uyo anobhadhara mari yedare. Handiti. Izambia upo Zambia kumunhu. Mpe. Mpe. Matenesi chako. Wapi? Tambira. Tambira nyama. Tambira nyama. Tambira itundwa. Ndiri kutonga nyaya yacho. Kumbera. Wangoida mari pamusoro izvi. Taura, wakatukwa. Ndikuziva kuti wakatukwa. Sununguka. Ude chi? Ndakabhadharwa zvakati. Ai, usatye sisi, ingotaura. Ina handina kana. Aiwa ka, amai vanozobhadharwa saka ndotsvaga mari kuna uyu because amai vako ndotowabhadhari ndiwe. Ndokane this is the bottom line of my case. Close ndoka. Takutonosaina. Wanga uchide chiwe. Tini ndibhadhara. Aiwa, uyu ungada chii kuna uyu? Takubhadhara akakutadzira. Zvawapiwa here zvanzi namambo chauchitsitse zvinhu kubva kunouyu. Ha? Dambudzi mbiri. Ndokutukwa zifesi nenge mombe. Ah, iwe usakasa yako. Yako. Yangu chete ndiri. Uda chii? Pamunyaya yako chete iwewe. Yako kutukwa. Sanganisa neyamai. Aiwa, yako chete. Ndakangorwadziwa nenyaya yamai yangu. Yako iwewe wakatukirwa. Handisi kuramba ndikunyengetedza. Fesi inenge yemombe. Eh, mbudzi mbiri. Inini ndikuti ndinokuwana $30. Ndikuti pamusoro pezvekuwaona $30. Plus mari yabhadharwa samo. Chete. Todzorera. Wazvinzwa mwanangu? Waba $30. Amai. Yamugari pakati pevana venyu. Akakuudzai kuti matukwa ndiani? Akakuudzai nguvai? Akauya, wakauya kumba kwakati ndatuka Ati ndatuka nemapai saka wakazodzura nechii wakati wakatodzura inini oi kuti zvakati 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 manje saka ndikati wakanga andiona here kana kuti inini muziva iye kana munondiziva Handiti asi maona. kundiziva wamba kutukana Akakuudzai? Wakapedzerana uko Akakuudzai ndiani? iye mwana wangu Imi muri kupi pa? ndiri kumba Kumba kwenyu kumachina ikoko? Ndiri kumba uko ndiri Togara muchatega PaGlobalize. Alright. Dai asina kukuudzai amai maizviziva. Ndisaizviziva. Saka kukuudzai kwakaita akagona iyo. Ndichazivi munhu wendani ini Asi kana sungai munosaina. Sungai munosaina. Iwe unosaina zvako, iwe unosaina zvako. Unoda kuti ubhadhara amai vako. Kurumidzai hamusiri mega endai uko. Aiwa gogo garai. Sungai asikana. Inda kuti kana mama mama maita zita basa munodzirwa kuti imi mumachina. Ana. Uma. Ana. Anyora zvekutuka ipapa apo zvaanofunzira kumabhuku. Chinda usise topedza. Tinozvida musi wa 3. 3. Mari December. yesamon plus $30. Garava sisi. Iwe unobhadhara mbuya mbudzi. Mise mbudzi imwe chete. Hadzi. Yaunowapa musi wa 3. Mazuva ako. Christmas. Anokutengerai mbudzi. Ini handakuona muchitukwa ini. Uyu ndiye akakutukai. Hausiri kwawatukai. Ndiwe. Vaizviziva sei iwo kunga uri kumachina? Aiwa pandakatukirwa amai pane mukomana anonzi Iwe. Iyo zvinoitika mukuru. Ukaona amai vako vachigura havatauri amai munhu. Ndakuona muchikoro amai havatauri kuti nomwana wavo unobhadhara. Saka wakaitaura chinhu chaamai vako chakakubereka daukanyarira usina kuwana munhu yauri mangwana. Kana ini ndakaita savira wako ndakati enda unoti kuno girlfriend yangu anzi mhoro amai vako havataurirwi ndozvekuti vangani siyana nawo unoripa. Toda mbudzi musi wa 3. Hadzi. Vaona naye panapa. Gogo munaka panapa musi wa 3. Musi wa 3 December. Munaya pano kuma 11. Musikotora mbudzi yemwana wenyu akuripai. Imimi maizviziva here matukwa dai asina kutaura? Mamusingazvizivi. Hama dzenyu dzakazviziva ndo zvakataura mwana wenyu. Ngozi yacho ndiyani? Ndeyake koko. Ndeyatira kurumidza kuvhara. Isati yasvika kwaari.